nematambudziko awatiwirawo panapa. Alright. Chekutanga mhuri yeZimbabwe ingada kutanga kuziva kuti zita munonzani uye mwana ari kunzi ashaika umwe pavana ava mwana wani uye angakura sei? Alright. Makapedzisira kumuona nguva yemwana? Past 12. Shame. Makapedzisira kumuona achitamba pati uye paitamba vari vangani? Vakatongobuda vakawanda vari 4 kudaro vachitengoenda chinotanga. Alright. So payadi panapa pari kunzi pane 2 vashaika. Shame. Tine urombo nechiitiko chakadai. Vana vanenge vagara vachimbotambira here uko kwavakashakira? vakangopinda munyika muchicha vandoti vanga vasingambondotambire kumota iko vadzotambira ndaise vangopinda pamadzina pachinezvikuti akangobva pandii. Alright, saka panguva yamakazonzwa kuti mwana ari kumotikari dzanga dziri kumanguva 8 dzekumanheru tatotambudzika nekutsvaga tatoitawo samwendi patakazofonirwa uye kumba kuno kudzoka takangodzoka motokari bora tichisvika totoona vana tobudiswa mumotikari vatoiswa pasi. Okay, vanga vaburisana nemapurisa yakasvika akabudisa okay. Saka pane munhu ambosungwa here nekuda kwechiitiko ichi kana kuti zvakamira sei? tatongoziva kuzoti muridzi wemotikari ndiye aendwa nemapurisa. Okay. Aiwa tinotenda nenguva yenyama tipa yekunge tinokurukura. Aiwa tichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuramba muinesu. Pari zvino tiri kunoku kuHopley kuzone 100 iye zvino ndamira nevakuru venzvimbo vanova ivo kansela munharaunda ino. Makadii mama? Makadiwo. Aiwa chekutanga mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti zita munonzani uye muri ani munharaunda ino? Zita ndonzi Eva Joyce Kamusikiri. Ndiri kansela weHarare South Ward 35. Alright. Chiitiko chaitika panapa chiitiko chakatyamadza vazhinji. Chii chakaitika uye shoko rakazosvika sei kwamuri? Shoko rakasvika kuma 7:30 ndichifonerwa chinzi kansela kune vana vafa 4 vafira mumota kuzone 1. Ndakashamisika ndikarwadziwa zvikuru, ndakatadza kutodhiraivha mota kuti ndiuye, bva ndamutsa mwana wangu kuti uya undidhiraivhe ndiende kuzone 1. Ndakasvika ndikavana vana vabudiswa vakaradzikwa vakarongwa line vari 4 vasina kana kufugidzwa. Saka ndandine zambia rangu randandakamonera tauro, ndangosvika bva ndangofugidza vana ndakutotanga kuchema. Zvadaro handina wandakakwanisa kutaura naye, ndakabatikana nezvakaitika. Bva ndafonera funeral parlour ndichiudza kuti kune vana vafa. Bva ndafonera polisi bva yauya. Saka ndaifungidzira kuti vana vachatakurwa nepala ndisingazivo mutemo unoshandiswa kupolisi. Polisi yakataura kuti vana vari kurara pano tichimirira mangwana kuti vange vachiongorora kunzi vana vafa sei. Zvadaro takazobvazve kuma past 12 polisi tikaisiya yakachengeta vana. Tamuka makusini polisi yakaita basa rayo, tikatakura vana tikavaendesa kumochari. Taendesa vana kumochari, tatitoriwo neimwe bhodhi futi yanga itori kumochari ikoko yatatotora yatoenda kunovigwa. Ndiri kumochari ikoko ndatofonerwa kunzi kutoriwo nemumwe futi afa. Ndikabva kumochari ikoko ndikatonoona iye wacho anga achinzi afa. Zvadaro nezuro iyeye kwakatofa vanhu 5
kwakafa vanhu 6 kwete 5 munharaunda inoi. munharaunda ine 6 vana 4 nemukadzi 1 nemurume 1 saka nezuro takarasikirwa nevanhu 6. Kuroti munharaunda ino kutaura kuno mune nhamo dzinosvika 6. Hadzisi 6 dzito 6 ndo asati wavigwa. Wechi7 atori kumakuwa izvozvi ari kutovigwa. Wechi8 ndiye akavigwa. Saka izvo zvakaitika wiki risati rambopera pa3-4 days vanhu 8 vafa pa. So tiri kunzwa kuti panext door pane vamwe vana 2 panext pachona sekutaura kwamuri kuita kuti hapana nguva vanhu vashaika. Tikunzwa kuti ndo pane umwe akashaika. Mungada kutsanangura kuti akashaika seiwo munhu uyu ndakanzwa kuti akatsva ndandisipo ndiri kubasa saka ndakangofonerwa ndikaudzwa chandakakwanisa kuita kuisawo transport yekuti munhu iyeye akwanise kutakurwa kuti onovigwa. Hanzi akatsva ari mumba. Hanzi akatsva ari mumba. Akatsva nekenduru but handina kukwanisa kusvika ipapo nguva iyoyo ndandisipo ndiri kubasa. Wakadai zvinoreveiwo kwamuri semutungamiriri ari kutungamirira vanhu? Matambudziko aya anyanya muwadhi mangu handitozivewo kuti zvinorevei uyezve matambudziko aya anenge akatarisana neni ese matambudziko anenge achitoda hendi yangu zvokuti zvakatooma iye atoenda kunovigwa atori kumakuwa izvozvi ndini ndatoendesa transport ndikatotenga coffin ndikatoti mwana achienda unoviga apa ava 4 vafa ndotoona kuti ndichatotenga futi makuva 4 makofini 4 kuti tikwanise kuviga uyu akafa mumwe mukuru uyu ndatovapa futi mari yokuti vakwanise kunge vachitoitawo zvavari kutoita. Zvakaoma. Mashoko amungada kusiyira zvikuru sei kumhuri dzarasikirwa nevana nevanhu vemunharaunda yenyu yamutungamirira ndekuti mashoko andokwanisa kutaura ndekuti tikwanise kuchema vana vedu pamwe chete tisinganongedzerane kuti uyu ndiye adai uyu ndiye adai tongochema pamwe chete tichichema tiine tariro kuti tikwanise kunge tichiviga vana vedu murunyararo. Aiwa, tinotenda nenguva yamatipa kansela yekuti tinge tiri tinokurukura. Tinotenda. Aiwa, mhuri yeZimbabwe ngatimirei tinzwe vamwe zvakare tichitaura nevamwe kuti zvii zviri kutora muzvino. Zita rangu nonzi Mire Mutenge. Ndinogarawo muno muOpe. Chiitiko chakaitika ichi chatirwadza. Vana vakashayikwa kumapasti 12 nezuro masikati. Vanhu vakatenderera kutsvaga vana. Pakapindawo vamwe vatinenge tichitiwo machairman edu munomu vakapinda vachishedzera nevana vachishedzera. Vana vakashayikwa. Kwave kumapasti 7 kumazuva rovira kwanga kwatosviba. Vanhu vanga vakuenda kupolisi vakunoti kuti vana vavashaya zvakara vana pamwe vazodzoka kupi kupolisi nekuti ripoti yakanga yaenda kudhara. Ndo pakazofonerwa pamba kwashayikira vana mumota. Mudzimai wacho zvikanzi uyai kuno vana vawanika. Vanhu vese ndobva vatofara kuti vana vaita sei vana vawanika. Vachisvika zvikanzi vana vafa. Takashungurudzika zvimwe zvisingaitendi nanhasi tose tichiri kurwadziwa kuti takutongomirira kuti polisi iite basa rayo nekuti isu hatina zvatinogona kuita asi tiri kurwadziwa zvakanyanyisa nekuda kwevana. Pamazera evana hapana kana mwana angasita 5 years hapana. Mukuru wacho chaiva ne4 years. Tiri kurwadziwa zvakanyanya nekuti mamwe mashoko hatikwanisi kutaura nekuti tiri munharaunda tiri mukugarisana ende hatizoziva kuti kana tikataura mashoko ari pasi pemwoyo wedu zvichazosara zvichinzi chii maererano nekugara kwatinendeketa sei takaita asi tarwadziwa. Saka mushure mekunge vana vaonekwa nababa vepamba sezvatanzwa kuti vakanga vachida kutora motikari vakazotanga kuzivisana vepamba ipapo. Isusu takazange tongodedzwa asi kuti nyatsozivikanwa kuti akanga
azviziva ndiani. Asi next door wangu baba womumwe mwana anonzi Aileni vaitotora ndikunotsvagawo mwana kuseri kwemaraini. Ndopavakasvika vachitoda kuti tauda kuvhura chinzi mune vanhu vari mumota vafira mumota. Pokasvika svika natsai munotsika musoro yevana. Ndokunodai kuoneka munhu wacho vari kunzi anotsika musoro anove ndiye mwana wake. Alright, saka vana ava vaisimboonekwa vachinotambira ikoko here kana kuti uye pamba ipapo pane vana vezera iroro here vatinganzi vanombonotamba navo? Ini ndichinyatsopasika pana mwana wezera iroro, mwana aripo andinotoziva kuti mudiki anofanira kunge ari grade 0 grade kana kuti grade 1. But vanhu vokuti mwana muraini hapana paunomuramidza kuti usapinde, ende anongoita sei? Anongopinda. Alright. Aiwa, tinotenda nekukurukurawo kwamaita nesu. Tichiti dai Mwari kunyaradza panguva yekugozhirwa yakadai. Aiwa, awa ndo mamiriro akaita zvino kuno kuHopley Farm uko kwatauya kuzomboona kuti chii chakatora nzvimbo kuti tinge tinorasikirwa nevanhu vakadai. Ticharamba chikupai maupdates kusvika vana ava vachengetwa kuti zvii zvinenge zvabuda kunyange papostmortem uye kuti nyaya iyi ichafamba sei. From Ango Science Scientific Crew, for not yet, it's much love.